Hello people, salibona salibona, welcome to Slim Reality ITV. Tarangwa kubere kwa DJ Sparks Zimbabwe. Tisi panapa pa chifitifiti shalamba chichipisa chifitifiti chakanzwa iswi. Right. Yandi na panapa nyeno sisa nyeno waza Pane Munhu itukua hit and run. Inafunga about 4 kilometers away from Gweru CBD. Sacha kwa nzema pictures umo mawona shushino waza guys. Hit and run, I don't think ameno maybe not to but if you want to come on, can maybe pet car accident, mira, then you the world. What is it we see? But when I see who go and run and go to in the shop, that he moon because he muka moon. I know that respect. I go to mura tribe all means go to mira. You know, it's a topic you're going to share now. Wakatika munhu unofanira kutizeka for asi ndofanira kupinda mstreet chimunhu kumafuse yavanhu kuti wakatika munhu unofanira kutizeka unofanira kumira uye zvakaipira chi zvakanakira chi usandofanira kuti ndzi suppose I think vanhu vasa information yakakwana vachambotsvaga maelders vachaga maelders ndo chitanga kutaura nawo nyaya idzodzodzo tondokusa kuti zvini zvinozoita sei totsvaga munhu spiritual kuti makonsequences acho ekuti watsika munhu otiza zvinozofamba sei saka ndo dzimwe nyaya dzichitika zuva nezuva but vanhu vazhinji havatitaure zvatsvo but zvinhu zvinhu zvichitoitika saka I think muchaita ndidiscuss nyaya iyoyo ndipo mamutoona picture yange pascreen apo ndo picture yemunhu wacho atotsikwa basiwa zvinhu zvinohwadza anyway guys ndinenge ndikudzei chasei hama dzenyu ngauchigara une hama inogara kugweru uri around ikokoko just check hama dzenyu kuti dziri safe here dziri bhohere thanks for watching thanks for supporting Slim Reality ITV always remember that fear not sin not or the like do not the truth is truth